Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Saka uri boy rechikoma da kututaurisa handiti? Eh, zviri sei? Ah, ndiraiti munofara. Eh, wabva kupi zvi? Abva kuBindura. Bindura papi? Abva kuBindura paTapson. PaTapson, pafarm handiti? Pafarm. Eh, zita ndiyani? Zita ndoVingai Story. Vingai Story. Une makore mangani Vingai? Tine 21 years. 21 years. Eh, ndozamunun'una eh, vanhu vanowanzoya kwandiri kuti titaure navo vanenge vaine matambudziko akawanda wanda ende vanenge vachitsvaga kwekupotera ende vanenge vari vanhu vanenge vazvipira kuti ini ndada kuti upenyu hwangu huchishanduka nekuti upenyu hwandiri kurarama chi handihudi. Ndizvo here zvimwe chete newe? Ichokwadi. Handiti ka? Ah, good. Iwewe eh, dambudziko rako rakatanga rini? Dambudziko rangu ini rakatanga February. February gore ripi? Gore rino rakatanga February this year. Eh. Mushure mekunge ndanga ndaenda kunoromba naAmon. Saka pandakanoromba ikoko ini Musati maenda kunoromba naAmon makataurana kuti chii kuti muzoona kuti izvi ndo zvinhu zvingaite se zvatingaite kuti tiite mari? Nyaya dzamaitaura muri two naye akazokuudzai kuti uku ndokunoendwa kuti uite mari ndiani? Ndakasangana, zvandakaita, ndakasangana nemuzukuru aiziva kuti uku ndo kuna gogo wangu anoita zvekurombesa. Muzukuru wagogo ivavo? Muzukuru wagogo ivavo. Ndakasangana nawo kuri kudhamu ndichiita zvekupfura fish. Mazuva acho ndaita zvekupfura fish. Saka iyo ndiye akandiudza, akanditaura akati, "Ah, inini ndine kwandoziva inini kunoita sei, kunopfurwa fish, ko kunowanika fish dzakawanda." Ndikamubvunza ndikati, "A, ikoko kwacho kana tichinge taenda ikoko tinowana pekurara here?" Zvakanzi, "Aiwa, pekurara apa hapambonetsa." Ndikati, "Aiwa, hazvina musi. Saka tonoenda rini?" Akataura, zvakanzi, "Aiwa, tonoenda mangwana." Muzukuru wacho aigara muSewood, aigara muSewood. Ndakatoti, "Aiwa, hazvina kuipa." Shuwa ndakamuka kuseni, aiwa, ndaenda kuSewood kwekure. Ndasvika nondamudza ndikati, "Aya, handika kwawaitaura kwekure." Tiri munzira kuenda ikoko ndipo paakatanga kunditsanangurira nyaya yagogo ake. Akati, "A, kwatoda kuti tiende uko kwatichanorara isusu ndigogo wangu ndinoita zvekurapa." Tiona aiwa, alright, kana uchirapa hazvina kana problem. Zvakanzi, ya, zvokuti unokwanisa kutobata fish dzakawanda kana uchinge wakurapa kuzonorapa matambudziko ese anorapa. Ndati, "Aiwa, hazvina problem, handi." Zuva takaenda, takasvika ikoko, takatosvika Ndekupi uku? KuGrandhill, muDhafaya. Takasvikira kuDhafaya. KuDhafaya pamba pagogo wacho ipapo apo. Tichisvika, gogo wacho akatotiti, "Ah, tikutambirei." Obva watotisa muimba, mukitchen. Mukitchen ndomawakatiisa isusu. Kwabva watibikira chikafu. Wakatibikira chikafu papo ndipo wakatyora kamwe kamuti kawo kaiwa pachiwanze, mushonga. Wakatyora, zvakanzi, "A, wakambodya here mushonga uyu?" Ndakati, "A, inini kamuti akasati akadya." Zvakanzi, "Aiwa, kanoiswa mumuriwo imomo." Ah, zveshuwa wakatipa kamuti kaikai, ndakakaisa mumuriwo, ndakadya. Vakakatyora paruvanze? Wakakatyora paruvanze. Muriwo watobikwa kudhara? Muriwo wanga watobikwa kare. Kwakukaisa mumuriwo imomo sisi. Mavheji, nyama, muchi? Maiwa mufish dzandanga tatobata ari masikati acho. Okay, eh, eh. Kamushonga kako ndimo wakakaisa imomo. Tichibva tatodya. Zvakaita kuti usiku ndakarara, ndipo pandakazorota gogo vaiva vachinge wauya, wapinda mumba mwemwe. Wakapfunya chiseri pamberi pangu. Wachibva wandidyisa umwe mushonga. Mushonga wacho waita sefish, asi waiva mushonga futi. Asi wainwa sefish? Ya, tinova sefish mushonga iwowo. Azvo pandakamuka kuseni, ndakabva ndatoudza shamwari yangu, ndakati, "Ah, pane zvaitika manheru anoya ndakarara." Zvakanzi, "Aiwa sekuru, gogo zvakaita watoita sei, watokurapa wataure kazhinji kacho kana vachiita sei, kana vachirapa munhu kumatambudziko." Ndakati, "Ko ini dambudziko randanga ndataura nderei?" Zvakanzi, "Aiwa, pakutaura kwawaita uchiti iwewe unoita zvekupfura fish, ndikuda kuti ubate fish dzakawanda." Saka gogo ndomuitiro wavanoita. Ndakati, "A, alright." Inini gogo wacho handina kuzovabvunza kuti inini pane hope dzandazorota. Handina kuzenge ndavabvunza. Saka ndakazoti ndarara futi, gogo ava vakazouya pachitaura kuti, "A, ndine mweya wandakuda kupfekedza." Oh, makarara futi pamba ipapo? Ndakarara futi pamba ipapo. Apa, musati marara, zvamakaswera muchiita pamba ipapo zvagogo, pamba pagogo, zvauchiri kurangarira zvii? Makaswera muchiite musiwo? Musiwo. Ndakamuka tichitoti hayo, handi tinopfuura futi fish, asi fish hadzina kuzopfuurika nekuti mvura yainaya zuva iroro. Ndipo tatodzokawo pamba. Ah, alright. Tadzokawo pamba, gogo ayo ndaitongotaura nawo nyaya. Gogo aitondibvunza kuti, a ini ndakambogarawo munzvimbo inonzi Maston. Nzvimbo inonzi Maston iyi ndakamboigarawo ininiwo. Saka ndakambogara nzvimbo inonzi Maston inini 1970, ndipo pandakagara munzvimbo inonzi Maston. Aita ndokuti waroyi waindikandira mushonga chichi, asi inini mishonga yavo yaisatomboshanda pandiri. Zvakanzi a mudzimu, vachitotaura nyaya yekuti a mudzimu wangu inini wakauya ndichiri mudiki, zvokuti vabereki vangu inini waitomboramba. Inini pandakatanga kunyatsobhilivha ipapo, ndichigutsikana kuti aiwa, zvishuwa, saka gogo ava Vanorapa. Vanorapa, vanorapa. Gogo vachitsanangura, gogo wakatsanangura zvakawanda vachitsanangura. Ndakati, ayo, inini gogo, inini ndine zvekunenge zvitondishupawo inini mukomboni inini mandogara inini handitogarewo zvakanaka inini nevaroyi vavo vanenge vachitoita sei, vachitondinetsa. Gogo vakati, aiwa, hazvina mhosva, hazvina kana problem. Inini zvandichaita ndezvekuti ndine mweya wandoda kukupfekedza wenyoka, wandoda kukupfekedza pauri papo. Mweya iwowo uchange uchikubatsira kuti zvinhu zvacho kana zvichinge zvakuitika, kana ani nani zvake asakwanise kuita sei, kukubata. Asi gogo wavo wakazonditi, saka kana ndichinge ndakupfekedza mweya uyu, ndoda kuti uuraye mwana. Mwana vakanditi, ndoda kuti uuraye mwana kana ndichinge ndakupfekedza mweya uyu. Gogo wavo wanga watondipa kare mushonga uyu. Mushonga wacho wanga watondipa kare, saka kuti inini ndichiita nharo panguva iyoyo kuti kuti ndichiuraya kuti mwana, hazvichaita nekuti gogo wayo wanga wandipa kuti mwana uyu, mwana ndakatouraya. Vakati mushonga wandiri kupa, da kuti uraye mwana. Mwana wani, ende mwana Wangu. upi? Wangu inini. But ndikuda kuti uraye, uchiuraya mwana nekuda kwemweya wenyoka wandakuda kupfekedza pano. Mweya wezveshuwa ndakaona uchitopinda mweya mweya uyu Kana ndaku wauraya mwana, waizoita sei iwewe zvichienderana nemushonga wawaida kukupa? Ndiko kuti inini ndichiita mari. Okay. Wanditi ndoda kuti uuraye mwana, ndiko kuti uite uchitanga kuita mari. Ndikati, a gogo, ah, inini mwana ndinaye. Ndakatobvuma, ndikati, aiwa, mwana ndinaye. Kana muchitaura izvozvo, ah, ini hana yangu yaitorowa ipapo sezvo inini mushonga wanga andonipa kare. Ndakati, aiwa, mwana ndinaye. Izvo wakandipa yangu mafuta evhembere, wakandipa mafuta. Zvakanzi wakasvika iwewe, kana mwana wako iwewe, ah, wauri kuda kuti afe iwewe, azvarwa, yanga ichiri nhumbu ipapo. Ndakatotaura, ndakati, ai, nini ayo, ndisida kuuraya mukuru. Ndakati ndikuda kuti vangu mudiki. Zvakanzi, alright, mwana uyu kana achinge azvarwa mwana uyu, enda unomuzora mafuta, enda unomuzora mafuta aenda kupa, unomuzora pamhanza pake. Mushonga iwowo ndo wandakaenda nawo iyoyo, ndakagara nawo zvekuti mwana anozoita 3 months. Alright. Mwana Mushonga yacho wakaenda nawo uchiri papo, wakati gogo wakati da kukupfekedza mweya wenyoka. Nyoka iyi wakapfekedzwa sei? Nyoka iyi zvayakaita, yakauya yakatozoita kuti kutevera kumba kuhope pandakaenda kumba. Pandakaenda kumba, nyoka iyi ndipo yakauya. Nyoka iyi zvayakaita, payakasvika pamba, yakasvikira pamoto. Pamoto wandaibikira ini, ndakaitoiona ichifamba nyoka iyi. Yasvikira pamoto, ndipo payakasvika, yasanduka kuita makumbo, ichibva yanyangadikira pamoto. Yakasanduka kuita makumbo? Yakaita makumbo. Yakaita makumbo. Yakaita kunge iri kufamba. Ya, yakaita makumbo, yatanga kuita senge iri kufamba ichienda pamoto. Makumbo akawanda, makumbo maviri anenge emunhu kana kuti? Nyoka izvo yakaita, yakasanduka kuita makumbo 4 ichienda pamoto wandaibikira inini. Saka kubatidza Vanhu vakaiona senge magara takaita apa, handi pane chota apa? Ndizvozvo. Nyoka wakaiona ichibva nekoko? Ndaita, ndizvo. Izvi ndo zvawanga waudzwa nambuya? Ndizvo ndanga ndaudzwa navo, kuti nyoka iyo uchaiona ichiuya, zvichaita ichafamba, paichasvika pamoto, nyoka iyo ndipo ichanyangadika. Kubatidza kwaunenge uchiita moto ipapo, ndo mweya wekupinda kwaunenge uchiita Mauri, umauri. Saka ndakaita sekudaro. Nyoka iyi payakauya ichienda pamoto, zvishuva yakasvika pamoto, ikabva yasanduka ita makumbo, yapinda pamoto. Ini kubatidza kwandaita moto ipapo ndichibika, mweya uyu ndipo pawaipinda pandiri. Nyoka wakaiona ichisanduka ichipinda pauri, yakapinda sei? Yakapinda nemukanwa, yakapinda nekumakumbo, yakapinda sei mauri? Yakapinda nepaziso. Yakapinda nomaziso. Ndo mapindiro yayakaita. Uchiona kuti izvo iita sei? Itopinda. Ndo mapindiro yayakaita manje. Alright. Ndobva wabva wati zvaita zvambuya izvi. Ndakabva ndati ichokwadi. Mwana apa anga asati azvarwa. Mwana anga asati azvarwa. Saka mwana paakazozvarwa, ini ndakaramba ndakachengeta zvandanga ndakaudzwa nambuya. Mwana paakazozvarwawo, inini ndakatanga kutonzwawo voice rambuya vachitaura kutoti mwana azvarwa izvozvi. Chiita zvandakakuudzwa, kwatadza kuita izvozvo ndakuita sindakuuraya iwewe. Ambuya vanga vasina kutaura kuti mwana mwana vanofanira kuuraya, hazvinei nekuti mukomana kana kuti musikana, asi angori mwana chete. Ichokwadi. Mwana ndobva azvarwa. Mwana abva azvarwa. Ndakatotanga kutonzwa voice ravo ambuya vachitoita senguva yekuuya mumba, vachitondiudza kuti chiuraya, chiita zvandakakutaurira. Ukarega kuita zvandakakutaurira izvozvo, ini ndakuti ndakuuraya iwewe. Ini ndichitopindura kuhope ndakati aiwa gogo, ini ndoita Zvamakanditaurira. Zvamakanditaurira. Zvichiwa mwana akamboda kurambirira, mukadzi wangu ini akamboda kuramba kuuya nemwana ari kumba kwavo, ari kumba kwamai wako, aitoita sekunge ari kunyumwawo. Asi ndakatotanga kutopopota ndichitoti aiwa, chiuya nemwana izvezvi, because nguva yacho yanga yakwana and inga ndakufanira kuita zvinhu izvozvo. So akazouya nemwana wewe, inini ini ndaitoramba kuenda kumba kwahambuya vacho, ndichitoda kutoti mwana iye auye kunoku nekuda kwezvinhu zvaitika izvozvo. Iwe sei wairamba kuenda iwo? Inini ha mweya wacho mweya wacho mabatiro awakanga wakatondiita ini, ndo zvaitoitikawo panguva iyo. Zvii zvaitika panguva iyo? Aitonditi usaende koko, ndoda kuti mwana iye umurayire kunoku. Oh, okay. Saka paraiuya richiita voice kana kuti zvaiuya wakarara pawaicommunicate nazvo? Zvaiuya ndakarara, richiita sevoice, asi kurara kwacho hakunga kuzitombori kurara. Ndaitozviona kuti vanopauya ndakamuka. Ndizvozvo. Mwana ndobva azouya. Mwana abva azouya. Zuva mwana paakauya ndakaita zvavakandiudza gogo vayo. Vakakutiita sei kana mwana achinge auya? Vakanditi mwana kana achinge auya, isa mushonga pamhanza pake. Apa. Kana uchinge waisa pamhanza pake, mwana iyeyo achazofa, achazofa zvake, asi isa pamhanza pake. Ndakatoisa mushonga uye pamhanza pake, akabva azofa. Saka zvaanoita izvezvi izvezvi, so vanouya vachinditi uraya futi umwe mwana, asi nini handichada. Handichada kuuraya mwana. Saka iwe wauraya mwana uyu, mari yakazoitiki? Fishi dzakazobatika? Because iwe pawakaenda kunotora mushonga uyu nemuzukuru wambuya, makanga makawirirana kuti kana uchinge watora mushonga uyu wakuzobata fishi dzakawanda. Zvakazoitika here? Upenyu hwaka hwakachinja here paka one pawakatora mushonga wagogo, two pawakauraya mwana wako? Ndakabva ndatobva kunoku, nawo ndaenda kuCape Town. Mazuva iyayo ndakatobuda kunoku, ndakaenda kuCape Town. Pandakaenda ikoko, Chakaita kuti ubude uende kuCape Town? Chakaita kuti ndibude ndiende kuCape Town yanga yatonyaya kuti ndinirike ndichienda kunototsvaga basa. Okay, uchiti zvaita here nekuti mwana afa? Ndichiti zvinotoita, ndaida kuti zvisaitike ndiri kunoku. Chawasingadi kuti chiitike kuti waisingadi kuitira mari muno? Ya. Wada kunoitira mari kuSouth Africa? Ndizvo. Ndobva waenda kuCape Town? Ndakabva ndaenda kuCape Town. Saka pandakaenda kuCape Town manje, zvandakaita, ndakatanga ndaendawo, ndakatanga ndakasvika ikoko, ndakabva ndaendawo kumunamato pamweya. Inini ndakasvika ndanga ndakutya nezvinhu zvanga zvakuita, ndakatanga ndangoendawo pamweya. Alright, mira, tisati pamweya. Chakakuti uzokutora kuti uende pamweya chii? Chakanditora kuti ndiende pamweya inini inyaya yekuti wanga wakundiudza, wakatanga kutondiudza ikoko kugwayo, unotiudza kuti ya mwana afa zvake, but takuda kuti uraye umwe mwana. Hanzi why? Ah, ndanga ndisinzwisise kuti chii chawanga. Iwe pamaicommunicate pauna kwabvunza kuti kondiurayirei mumwe? Makati ndiuraye mumwe chete. Yanga iri nyaya yekuti waida kuti wachinditi ndiite mari chete, but ini mari yacho ndanga sani ndatomboita. Okay. Asi ndanga ndakuda kuita mari yacho. Zvaita ndezvekuti mweya uyu waindirotesa, mweya uyu waindirotesa kundiudza kuti ipapo pauri ipapo ndipo pane mari. Zvokuti waindirotesa zvaitaurwa nabhosi wangu inini. Ndaitozvirota. Ndaitorota kuti bhosi wangu inini wakutaura zvakati nhasi. Wakatotaura nyaya yekutoti aya iwe ndoda kuti nhasi timbobuda tiende kwakati. Ini ndinenge ndatozviziva kare kuti bhosi wangu waroda kundiudza zvakati. Saka zvaakatanga kundiudza bhosi wangu iye akatanga kundiudza kuti inini ndoda kuti tibude kunoku achida kuenda neni kuEurope. Ndiri koko kuCape Town. Asi inini kumba kunoku ndaidiwa kunoku ndichinzi pane zviri kuitika kunoku. Zvacho ndaitoziva kuti zviri kuitika zviri kutokonzereswa inini. Saka inini ndakatozodhautawo ndau ikoko kuCape Town kwekwe ndokwandakazodhauta cause murungu wacho inini anga akuda kunditakura achinditi ndoda kuenda newe kuEurope. Asi inini kunoku ndanga ndasiya futi mukadzi wacho nemhuri kuno. Murungu achitaura nyaya yekuti adoenda newe kuEurope. Waita basa rei pamberi? Ndaita regardening. Ndo basa randaita inini. Waitambiriswa mari here kuti unototi semunhu akaromba? Kana anga asati akundipa mari yakawanda ipapo asi aindipromise. Aisatombondipa mari yakawanda murungu iye ainditambisa mari, anga achitonditambisa mari shoma. Handiti. KuEurope aiti muda kuti ndoniti? Aitaura kuti ikoko kuEurope ndokwatichanokutsvagira basa. Okay. Saka iwe uri kuti wakaramba kuenda kuti haano, wakatanga kudhauta because kumba kwaiitika zvaiitika. Zvii zvaiitika kumba? Zvanga zvakuita ndezvekuti mweya uyu wanga usisade kuuraya mwana chete, wanga wakuda kuuraya kubva kuna amai nemukadzi wangu wacho. Nemwana wacho yeye wacho wanga akasara wacho, wanga kuda kuuraiwa vese vari vatatu, vari 3. Apa iwe waizviziva kuti ndozvikuitika nekuti waizviona zvaiitika uchikomuniketa naambuya here kana kuti ana mai ndo vaikufonera vachiti kuno hakuna kumira mushe? Ana mai ndo vaindifonera. Ana mai ndo vaindifonera kuti kuno kwakuna kumira zvakanaka. Handiti. Ndobva wazoenda pamuprofita uri kuCape Town. Ndobva asvika ndobva ati. Pandakasvika pamuprofita ini ndakasvika ndichiti muprofita ndiye akandibvunza akati muri kuda basa? Ndakati ndiri kuda basa. Nemuprofita. Akabva atondipawo matombo akandigezisawo. Ndichibva ndatongogezawo. Ndageza matombo aya. Ini ndanga ndakuda kuramba ndichitoshingirira kushanda pabasa papa ndichiti pamwe zvinogona kuva ndapiwawo nemweya basa iri asi ndakuda kutraya kuda kunzvengesawo pamwe zveurombo izvo zvichibudawo mandiri. Asi hazvina kubuda mandiri. Gogo vayo vakaramba vachitaura chete kuti iwewe nezvawakutoita isu takutouraya iwewe kana usisade kuuraya mwana wako. Iwe aitaura kuti mwana chete but inini ndiri kurota kwandaizoita kutoti aiwa kuda kutourayiwa 1 3. Andaiziva kuti chaindirotisawo kuti vanhu vese vanoda kuurayiwa nekuda kwekuromba kwandanga ndaita. Kana tisingakanganisi paipai takambotaura uchiti wakanga uine matombo wakabva nawo kuno kwaya. Nyaya yematombo iyo yakafamba sei? Matombo aya ndakamachera December. Ndakamachera December last year. Matombo aya. Pandakachera matombo aya ndanga ndisati ndaromba panguva iyoyo. Ndakamachera ndisati ndaromba matombo aya. Gogo akazondirombesa inini February. Matombo aya wanga wachera uchiti ndichi? Matombo aya ndanga ndakamachera ndichiti ndiye goridhe. Ndiye goridhe. Kumachera kwandaita ndaiti ndiye goridhe. Zvaitoitika pani ndezvekuti pane kungoro, ndaingorota ndichingonzi uchaita mari. Uchaita mari. Uchaita mari. Even usati waenda kuna gogo wewe? Even ndisati ndaenda kuna gogo wewe. Ndaingorota ndichingonzi uchaita mari. Uchaita mari. Saka pandairota ndichingonzi uchaita mari, ini ndakanga ndakutofunga kuti pamwe matombo yangu yaya ndo mari yacho paichava. Matombo yacho. Asi matombo aya ndaitomadzvura ndichiita sei ndichitesta ndakatombomagaisa. Matombo aya ndaitoona asina mari. Asi ndichikonzi uchaita mari. Zvaraita ndezvekuti matombo yacho iyo aya yacho ndaiti kukava munhu anobata dombo iroro. Pandakazoromba manje. Pakava munhu anobata dombo iro ndaizviziva. Oh. Ndaizviziva. Wazviziva? Ndaitozviziva. Waizviziva sei kuti dombo rangu reri ndiro randinofunza kuti richa mari rabatwa? Zvazvaita pandiri ndezvekuti ambuya vavo vakandiudza kuti kana pane zvinhu zvinenge zvakuitika pauriwe panogona kutodonha gonye. Gonye chairo. Pauriwe panogona kutodonha gonye. Gonye iroro kana risina kana makushe. Toziva kuti pari zviri kuitika zvinhu zviri kuitika but hapana problem iri kuti unozviona. Okay. Gonye iroro pakadonhawo gonye rine makushe ziva kuti pakatoipa. Ndo zvakanditaurira gogo iwavo. Saka ndo maziviro andaiita pandiri inini pamuviri pangu paitodonha gonye. Pamiri? Ya rinogona kutobuda raitobuda paroko. Apa ukuta alright pamwe parakambodonha richibva ndepapi gonye pabhoti pakwa pabati kuti rinogona kutoona chitobuda kana paibata paraibuda kutobuda chaiko kana muhembe mangu richitodonha pasi. Roti pasi po. Kubva unoona kuti iri nemakushe kana kuti harina makushe. Ende rinenge richitotaura chokwadi kutoti so pane zviri kuitika. Ende zvinhu zvakamira mamiriro yakadai. Ndo zvai. Saka pamwe parakambodonha wati kana rine makushe ndo panenge ichitaura kuti kwakaipa. Saka pamwe radonha rine makushe rakachinja kanga chakaipa iwe. Parakadonha rine makushe amai vangu vanga varibata dombo iroro. Vanga varibata dombo? Vanga varibata. Vakabata dombo iroro. Vabva waunzwa kuti dombo rabatwa? No, ndatoudzwa kuti dombo rako rabatwa. Ndakatoudzwa kuti dombo rako rabatwa. Saka pazvaikuudza kuti dombo rako rabatwa, zvaimbokuudza here kuti mudombo imomo mune mari? Because wakaramba uinaro kadombo hauna kurirasa. Ndaisazvinzwisisa nokuti ndakazoenda kumwe nedombo riye ndakazoenda kuzoribvunzira futi kumwe. Munhu umwe ndakamubvunza inini ndikati inini munhu akandibvunza akati inini ndaona mukushungurudzika zvokusvika pakutongera Mwari. Ndikati zvishuwa inini ndine dombo rangu randinaro. Munhu akabva atongondipa rimwe dombo rake raakandipa futi zvakanzi enda munokanda imomo. Ndikati dombo iri ringaite mari here? Zvakanzi kana kurega. Ndo mhinduro yaakandipindura akangonditi kana kurega akabva andipa yangu matombo futi 3. Akanditi enda munokanda imomo. Handina kumubvunzisisawo mhinduro dzake panguva iyoyo. Okay. Asi akangonditi kana kurega. Matombo ndobva watora? Matombo ndakabva ndaramba ndakachengetedza munhu anga emteuro ndakabva ndatora. Ndobva wanokanda? Ndakabva ndanokanda. Ndakabva ndanokanda mudombo rere. Pandakakanda mudombo rere usiku hwacho paakandipa matombo emuteuro aya akandipa nerimwe racho dombo raakanditi isa kupilo wako urarire. Udzwe zano redombo roro kuti unoita sei. Zano harina kuuya panguva yandanga ndakuda kuti ndiroteswe kuti ndoita sei. Ndakanzwa vanhu vakatenderera imba vachimwaya mvura. Vachimwaya mvura. Vachiti kwa? Vaitaura vachipopota kana vangangomwaya mvura. Vaitaura zvisinganzwiki. Zvaisanzwika. Matauro waisanzwika vanhu ava. Asi nguva iyoyo inini ndakamuka. Ndakatonzwa kuti pano pandamuka pano zvokumutswa zvezvi. Ndakamutswa nechinhu chandisina kuziva kuti chakatongonditi shamwari yangu chichindibata ruoko chichindisimudza ndichibva ndapepuka. Vanhu ava vakaramba vachimwaya mvura ini ndanga ndiri mumba vakaramba vachingomwaya mvura. Zvinhu zvandaisatongonzwisisawo kuti chii chiri kumboedzawo kuitika. Dombo iri zvichiwa pandakazofunga nyaya yekuti ai ndakaenda kuCape Town inini. Ndakati ai asi dombo rangu ndakutakura kuenda kwandiri kuita Cape Town inini ndakuenda naro. Zvichiwa dombo iri ndakaritakura ndikaenda naro Cape Town. Ndichisvikawo ikoko ndakazosanganawo neimwe shamwari yangu yainzi Amon. Amon uyu ane Ane mushonga futi wakandidyisa ndipo. Hande, ndakateerera. Ane mushonga wakandipawo. Waakandipa mushonga akanditongondipa. Mira, but Amon angangotanga nekukupa mushonga. Nyaya dzamakataurirana dzakazoita kuti Amon azokupa idea yekuti pane mushonga yanga iri nyechi. Because takagara tiri tuka. Anova totora nyaya. Anenge nyaya yekuti chamwari handitodyisana mushonga. Makataurirana kuti chii chakazoita kuti Amon azoti chamwari ka panapa togona kudya mushonga uyu tikaita zvakazvaka. Ndakamuti ndikudawo mushonga wekuti ndikirine mudumbu mangu. Okay. Ndakati ndikuda kukirina mudumbu mangu, ini mudumbu mangu hamusi kuita zvakanaka. Amon ndipo paakanditambidza mushonga, akatotaurawo kuti uyu mushonga uyu ndakatoupiwawo futi nagogo wangu unoziva. Andakapoona gogo wangu. Asi havasi gogo wangu chete kuGlendale. Aiwa, havasi kuGlendale. Amon aiti ndobva kupi kumushonga? Amon aiti anobva kuChipinge. Kuchipinge. Mama Nesi. Alright. Saka aiti mushonga uyu ndaupiwa, ndakakuti ndinopiwa nagogo wangu kuti uclean mudumbu. Aitaurawo kuti ndoucleanawo mudumbu. Ndobva upiwa mushonga uyu. Aitaurawo kuti ndoucleana mudumbu. Asi kwandakaromba ndichizivawo kwanga kuri kunoku. Amon uyu ndinongomurotawo pangwene achiuyawo nevanhu vakawandawo. Dzonguva ndinotomuona. Mira, usatotanga kumurota, ndichiri pamushonga. Wakaudya mushonga? Mushonga ndakaudya. Pawakadya mushonga aikuti wanga uine mainstructions ekuti unofanira kuita zvakati nezvakati. Wake uyu wanga usina. Wanga usina. Alright. Ndabva ndafunga imwe. Tiri papo ndingamba kudzosera mashure kuti tidzokere kwagogo. Gogo vakupa mushonga uyu kuti uenda unouraya mwana wako nenyoka yawo yayi. Pane mhiko dzavakakupa kuti usazoita zvakati nezvakati nezvakati muupenyu hwako. Gogo havana kunditsanangurira. Panga pasina mhiko. Panga pasina mhiko. Wakangopiwa chete kungoti ndinonishandisa mushonga. Zvakaita wakatanga kuuya kwandiri manje wachitaura manje. Chiuraya. Izvezvi so chiuraya mwana. Izvezvi so ndakuda kuti uchiuraya umwe wacho. Izvezvi so zvakadai so ndakuda ndo matauriro yawanga akuita. Anditi. Alright. Ngatidzokera kuCape Town. Amon akupa mushonga. Mudumbu makaklinika. Wairwara nemudumbu here pawakati ndipe kana kuti wanga wada kuklina nyoka iye wanga uinayo mudumbu mako? Ndanga ndakuda kuklina nyoka iye. Yaikuita sei chakazoita kuti uzoti Amon mudumbu mako muri kunitambudza? Ndaita ndaitorota ndaitota ndiri nyoka, ndaizviona ini ndiri nyoka. Ndaitozviona ndiri nyoka. Kana waita nyoka waita sei? Kana ndaita nyoka ndopa ndainzwa voice tichitaura kuti kubuda mwana. Okay. Saka ndopakazotoona Amon shamwari ndipo mushonga ndi hapana kwaunoziva here ndiite sei? Ndicleane mudumbu mangu. Ndichicleanawo mudumbu mangu. Ndobva akupa. Akabva andipawo mushonga akandipawo. Iwo. Amon andatombozivawo kuti pamwe ndichazotanga kumuonaonawo semaonero andakumuitawo panguva inei. Akupa Amon mushonga. Mudumbu makaclean here? Wanga usashanduke kuita nyoka here? Nyoka yanga isisiri mudumbu here? Chii chaiitika uri kuCape Town? Wapuwa mushonga naAmon. Ndakaramba ndichisanduka kuita nyoka. Ndakaramba ndichisanduka. Wakazomuudza here kuti mushonga wako hauna kushanda? Ndira kubva ndazotaura naye. Takatouya tese, takatozouya tese kunoku. Iye akabva adzokera kuCape Town. Okay. Makauya mese zvekuwirirana, makauya mese zvekungobatana musina kukwira bhazi rimwe chete here kana? Takatongobatanawo bhazi rimwe chete. Rimwe chete. Ko murungu wawaishandira daunda newe kuEurope makazopedzerana kuti? Murungu wangu uyo zvakaita ndezvekuti pandaifonerwa kunoku ini ndakanetsana nemukadzi wacho. Mukadzi wacho ndo wandakangonetsana naye. Nyaya yacho takatongonetsanawo. Ini ndakatongomuti nini handichada kurara kunoku kumayadi. Ndakuda kudzokera kulocation. Apa nditi kana iwe usisade kurara kunoku. Usisade zvekurara kunoku basa racho ritongopera. Ndo mabudiro yandakabva ndaitawo ipapo. Kwaigoramba asi pane zvawaimuita, pane zvamaita here namadam? Kana. Hapana. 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 Saka ndomasiyiro wakabva waita basa? Ndomasiyiro andakabva ndaita basa. Ndibva madzoka. Ndizvo. But asi ndomadzokero awakaita here? Iwe wakangofunga zvekudzoka here kana kuti wakanzi dzoka kuno? Ndakanzi dzoka kuno. Ndaitoramba. Asi ndakanzi dzoka kuno. Aiti dzoka ndiani? Ndi why vaikuti dzoka kuno? Waindiudza kuti dzoka kuno kuita kuti titange tabvisa Mweya iri kunzi iri pauri. Zvawakaita wekunoku pawakasara kunoku wakasara uchifamba. Wachiendawo kumaprofita. Wakasvika pakuudzwawo kuti mwana wenyu ndiye akaromba. Ndiye ari kukonzeresa kuti imimi murwisiwe. Kunokuko. Waindiona zvekuti kuma 55 waita kuti inini waindiona. Iwe uri kuCape Town? Ndiri kuCape Town. Kuno kuZimbabwe kuma 5 wokuona wachitofamba zvako. Waindiona. Ndo nyaya yaitika. Waindiona inini ndaifambira mumhepo. Asi waivaona? Ndaifambira mumhepo. Inini panguva yaita kuti waindiona inini ndonguva yandaitofona iyo. Ndichitovafona inini ndaigona kutongofona ndichitaura kuti namatai. Mafonero andaita inini. Asi ndonguva yawaindiona iyo. Saka apo wanga wakavati namatai waona kuti upenyu hwavo hwapa njodzi. Ya, iwo waindifonera vachinditi tikufanira kunama, tikufanira kuita sei kunamata iwe huya kuno. Saka inini ndanga ndine mwoyo tu manje wekuti ndiuye kana kuti ndisaende. Saka kana ndabatwa nemweya wekuti inini handichada kudzokera. Ndipo pandaiva ndavaudza kuti tonamata. Simba ine kunamata. Apa mbuya vachiri kuramba vachiuya vachitiuraya vana. Ambuya ndo zvavaiita. Ambuya vaitaura kuti uraya mwana. Saka waromba kudaro even uri Cape Town, mari hapana yakabuda. Mari hapana yakabuda. Mari hapana yakabuda ndiri Cape Town. Ndakatosiya. Saka chawakarombera hapana, chawakaurayira mwana hapana. Ichokwadi. Hapana. Saka wadzoka kuno, wasvika kuno kuZimbabwe. Namai vako makaswirirana kuti chii nemukoma wako uyu. Iwe uchinyatsoziva hako kuti ndiwe chi shasha yacho yekuromba. Ava vari kuti ngatifambe. Wakasvika vati chii? Ende apa uchiudzwa nezvinhu zvako kuti chi vanhu ava vari kuita sei? Vari kufamba. Wakasvika vati chii? Ndakasvika kuvaudza kuti zvakaita ndezvekuti pana vamwe amainini vangu vaindisimbisa vaitaura kuti iwe ingoteerera zvavari kutaura. Teerera mumashure mavo. Zvo ndakateerawo mumashure mavo iwo pavakauyawo pakunoku ndo pandakatosvika pakutouyawo kunoku. Ndichiteerawo mumashure mavo. Kuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka izvi chii chiri kuitika muupenyu hwako manje? Izvi so chiri kuitika ndechekuti ambuya vanotumira zvinhu zvavo zvinotuwe zvitu handizivi kuti zvinhu zvavo kana kuti ndezvangu zvacho zvavakanditombisa zvacho. Unouya achitondifugura gumbeza kutoti achitonditsipa. Achitonditi ko zvatakataura. Zvatakataura ndo zvavamubvunza vanenge vachibvunza. Vanenge vachitaura kuti apa usauraya amai, takuda kuti uuraya mwana. Uraya mwana. Shamwari yako iyi yakakuendesa kwambuya, wakamboiona pawadzoka kuCape Town? Shamwari yangu andabva ndazoiona kubva ndidzoka kuCape Town. Ko iyo asi ambuya vachiriko, vachiri vapenyu? Ambuya vapenyu, vachiri vapenyu. Ko shamwari yako iyi ichiripo? Iriko iyo shamwari yangu yandabva ndazoiona inogara muSeulu. Ndinobvira ndazoiona. But chii chikutadza iwe kuti ufonere shamwari yako kuti shamwari, inini kwambuya yako kubva kwawakandiendesa kuikeka, upenyu hwangu hauna kuzombomira zvakanaka. Ndakaromba, ndakauraya mwana, mari handina kuita. Izvi zvambuya yako vakuramba vachingondipa mainstructions ekuti ndipedze mhuri, ndipedze dzinza rekwangu, but mari yacho yandakanga tataurirana iyi hapana chiri kuita. Zvakaita ndezvekuti uyu handina kuzokwanisa kuzowana namba yake kuti ndichimufonera kuti ndichimuudza nanhasi kuti ndo zvakuitika, ndo nyaya yakuitika panguva ino. Saka unoziva sei kuti ambuya vaya vapenyu? Ndiri kuziva kwazi voice ravo ndorinouya Ko kana akasiya zvinhu zvavo zvisiri kungokomunicate nini? Wakadi kuvatsvaka because kwaunogara nekwavanogara ka hakusi kure still. Wakutya? Ichokwadi. Ndakutya. Musi wakafa mwana wako uchiziva kuti ndowamuuraya, waitochema? Zvakaitika ndezvekuti ndakachema ini. Ini ndakachema asi ndakandaudzwa kuti mwana mudiki achemwe. Ndakaudzwa kuti mwana mudiki achemwe. Saka iwe waichemera uchiziva kuti ndowauraya iwe? Ndakatongorwadziwawo ndegawo panguva diki diki, but Ndakabva ndatotanga kutofara kutoti zvangu Zvako kuti zvako zvaita. Uchipukuta musodzi so uchisekera nekunesaidi uchiti ha, ndakuita cash man. Varati ari mbinga. Ya, ichokwadi. Handiti? Saka chauri kuda manje izvezvi mukati meupenyu hwako chii? Because tiri kuona kuti chi nyaya yatambudza amai vako kwenguva refu, gore rino rese vakada kuritarisa, hapana chavaita mukati meupenyu hwavo. One, vachiedza kufamba newe kuti zvinhu zviite. Two, zvimwe zvacho usingavabudire pachena imi kuti ha, zvimwe zvacho zvinhu zvamuri kutsvaga ka, ini ndakatosvika kwakati kwakati, kuzosvika amai kwazonditi vandifonera. Ndakati aiwa, imi hamusiri munganditaurire munhu wemupenyu, ende muhombe, ende munhu uyu ndakambomuona, mupei kafoni aite se ataure neni. Ndopatakazira se patakazotanga kutaura tese. Ndikazoti aiwa, rega tionane uchiti se unyatsotaura nyaya yako. Chauri kudewo munun'una mukati meupenyu hwako chii pazuva ranhasi? Chandiri kukumbirawo inini kuti ndichisunungurwa, ndichiraramawo upenyu seunoraramawo vamwe pasina kunonetsa vari muupenyu. Handiti? Ichokwadi. Kune mudzimai wako ari kupi zvinezvi? Mudzimai wangu inini aka pazvandakaenda, pandakaenda kuCape Town inini ndakamusiya ari pamba. Ndadzoka ndakamusvikirawo asisipo papa, akatoendawo kumba kwavo. Nhasi asati atombodzokawo. Asati adzoka. Asati adzoka. Pamishonga yako pane here zvaiafekta mukadzi wako kana kuti? Mishonga iyi ini ndinofunga kuti yakamuafekta, nekuti mishonga iyi ini pandakapiwa mishonga iyi taiwetese, ende mweya wenyoka ndakaupfekedzwa ndinaye. Ndaitogara naye. Asi iye anotaurawo zvake kuti ini handina problem, ndo zvaanenge achitaurawo. Handiti? Asi inini ndotongofunga kuti satanism iyoyo pandakaipfekedzwa, kuromba kwandakaita ini isatanism. Ya, ndakaromba yakabatana nesatanism mukati pakuromba kwandakaita. Saka asi iye mwenini mudzimai wangu anotaura kuti iye haana problem. But kana uchiti kuromba kwawakaita zvakabatanidzwa nesatanism, unozviziva sei izvo? Zvandiita ndezvekuti ndinozviziva nekuda kwekuti ndakazoudzwa. Ndakazoudzwa inini, handina kuzviramba manyi, nekuda kwekuti inini ndaizvona ndiri nyoka. Saka kana inini ndichisanduka kuita nyoka, ndakabva ndazviziva kuti zveshuwa pane satanism. Handiti? Pandiri. Pawakaenda unoromba, mukadzi wako wakamudza? Mukadzi wangu handina kumuudza, asi zuva randakaisa mushonga inini pamwana, mukadzi wangu anga aripo izvi. Iye akatondibvunza kuti chii ichocho, ndakatomutaura kuti munamato. Wakati chii? Ndakamuudza kuti munamato, mushonga hausi mushonga. Sorry, munamato uyu? Ndakatomuudza Simbisa kuti mwana. munamato. Iye ndobva atozvigamuchirawo? Akatongozivawo zvakadaro. Handiti? Yeah. Saka kufamily kwenyu munhu wakaudza, wakabudira pachena ndiani kuti ini ndakaromba senyaya yematauro auri kundiita pazuva ranhasi? Munhu wandakabudira pachena inini ndi amai. Amai vangu ndo vandakabudira pachena. Amai vangu ndo vandakabudira pachena. Ko mukoma wako uyo wakambofamba naye? Mukoma wangu zvaita ndezvekuti nasisi wangu ndaivaudza, ndaivatsanangurira nyaya yacho. Naiwo mukoma wacho futi ndaivatsanangurira, but handina ndanyanya kugara navo pasi ndichivatsanangurira kuti ndanyatsovaudza nyaya iyo, nekuti mukoma wacho waita sekunge vasiri kuda kunzwisisa nyaya yacho kwandiri. Anga asingadi handiti kana iwe upenyu hwavo futi huri patambo nenyaya yako. Because vanhu vese apa ndofunga amai ako ndo vanenge varotonzwisisa kuti vatofamba newe uite sei, uende kunobatsira. Ava varotodza kunzwisisa because zvinhu izvi zviri kuaafecta. One, waida kuvauraya futi, saka vada kuti vanzwisise chii? Vanenge vasina kumira. Handiti? Saka kuna amai ako pazuva ranhasi uda kuti chii? Sekutora kwandati amai ako gore rineri vatambura, upenyu huri kurarama amai ako unoziva, pavanorara nezvinoitika kwavari kana zvaimboitika vasati vambotsvaka futi rubatsiro, unozviziva. Uda kuvaudza kuti chii? Ini ndotongoudzwa kuti wakawandiregerera, aiwa, wandiregerera. Kumudzimai wakauraya mwana uchitoziva kuti ndikuisa munamato, yochiziva kuti ndikuisa ndikuuraya mwana kuti tiite mari. Uda kumutaura kuti wakambomutaura here nyaya yemukadzi wako? Mukadzi wangu handirabvira ndamutaura, ndakamutsanangurira nyaya. Nyaya yacho handitika. Saka nhasi toti wamuona mukadzi wako, matarisana face to face, ungade kumutaura kuti chii? Ndinotaurira kuti ah, ndinomuudza kuti ndakaromba, ndakaromba ndichida kuti ndiitewo mari, asi zvakaramba. Handiti no pari right munun'una. Nyaya yako ndainzwa. Dai takatanga patakatanga kusangana paye wakatanga kutaura nyaya yako sematauriro auri kuita pazuva ranhasi, zvichida tingadai taa pane pane chimwe chikamu. Ndosaka paipa ndakazoti nyaya yekuti tirambe tichingopanana matext every time pachingoya manew developments, tichingodai so, tichidai so, woti divert. Ukuona kuti patime yatakambosangana paipa takambokoncentrera panyaya yedombo. Ona, ah, dombo, satanism, chichi, uchitoziva kuti no, vanhu ava, ini ndakaenda pang'anga ndakanotora mushonga, handiwazvona. Saka kubatsirika kwacho kunoita se kunotinetsei. Ndosaka ndakatorerwa ndikupe mukana wekuti utaure. Pane here zvimwe zvauri kufungidzira kuti kana kuti pawairomba ipapo, besides Amon nambuya wakaendera kuGlendon, imwe n'anga zvakare yawakaenda ikanopa mumwe mushonga, zvisinei nekuti wanga uri mushonga wekugeza mufuti mudumbu here, wakanga dziri mbinjiri dzekuti uite sei? So far tinongoziva vanhu two wawanditaura. Pane here mumwe futi mushonga wauinawo? Ah, iye zvino handina mushonga wandiri kuona iye zvinezvi, but mafuta yevhembera yacho yaakandipa, amwe ndakarasa, ndakasiya mamwe. Iyayo yacho ndo andisina kubvira ndazoona yakazoenda. Awakasiya ndo wasina kuzoona kuti akaenda nekupi? Ya, ndizvo. Asi mamwe acho akaarasa? Amwe acho ndakamarasa. Wanga wakaarasire? Zvakaita ndezvokuti pakafa mwana wangu ini, pakafa mwana ndo zuva randakarasa yamwe yacho mafuta ya. Asi ambuya vanga kuti kana mwana afa unorasa mushonga? Havana kubvira vataura kudaro. Handina toziva kuti sei ndakarasa mushonga wo, but ndakatorasa. Handi ndakupedza nyaya. Uri kuti ambuya vakupa mushonga wekuuraya mwana wako, ambuya vakupa mushonga wekuti nyoka ichava igokupfeka. Hapana mhiko dzavakakuudza? Ambuya havana chavakanditsanangurira. Ambuya havana chavakanditsanangurira. Wakangotambidzwa pasuru yako, ndobva waudzwa mainstructions kuti mwana unouraya so, ubva waita mari. Hapana kumudza kuti muzukuru, ndikupa mushonga wangu, asi usazoita izvi nezvizvi nezvizvi? Havana kudaro? Ah, havana kutaura, havana kunditsanangurira gogo. Handiti. Gogo havana. Ko muzukuru wavo havana kuudza kuti mishonga yambuya yangu yawakupiwa yemari, usaiti zvakati zvakati zvakati? Usadye chakati, usazoita chakati. Ah, gogo, gogo ipapo havana kutaura gogo. Gogo, gogo havana kundiudza. Ende kana shamwari yako haina kukuudza? Haina kutaura. Handiti. Alright, paripo. Ndaida kubvunza kuti pakurwara kwakaita mwana wamuzora mafuta pamanzi, akarwara kana kuti akaita mafiro acho akaita mwana kusvika pakufa? Mwana ini mukadzi wangu ndichimubvunza ini, anotaura kuti mwana zuva randakashedzwa, raakashedzwa iye naamai nevabereki vake, achishedzwa achingoendawo parodi, so atomumirirawo ipapo, achitomuti uya achione mwana. Mwana ndipo achizomuburusa achida kuti achitambidza amai vake kuti vachiona mwana. Ndipo akatoona mwana ipapo achisina, atofa. Ndo mafiro akaita mwana. Haana kurwara? Haana kurwara. Akatongokosora nguva diki diki achienda kunoratidza vabereki vake. Akanomutsa akatoona. Wakatoratidza kuti achitunhu? Ya, akatoratidzwa atofa. Ya. Ndikunzwa mai vachiti pane murume waunoona achibvira moto. Zvii zvinoitika ipapo? Zvazvinoita ndezvekuti murume uyu ndinongomuona murefu, mujaindi, akatongosi akasimba. Murume uyu ndiye wandinoona achibvira moto. Ndinomuona achibvira moto nevana two wandoona, two vakomana. Vana avo ndinogona kutovaona vari pasaidi pangu vachichema. Vakakura zvakaita sei? Vana vadiki vaduku. Vana vadiki vanonongoona vachichema. Zvinoitika nguvai moto uyu? Murume uyu unomuona zvichibvira, uchibvira nguvai? Unoita sei? Murume uyu ndinotongo ndinomuona, zvaita ndaimuona achiuya achiuya kwandiri. Masikati kana kuti manheru wakarara? Ndomuona manheru. Ya, manheru ndipo pandomuona achiuya kwandiri. Nemhuripuri pakati pacho ndo panenge pane munhu. Okay, saka kana asvika pauri oita sei? Vana vachichema, vachibvira moto, iye anenge achibvirawo moto murume wacho? Ya, anenge achibvirawo moto. Haakwanisi kusvika, anenge asingakwanisi, haakwanisi kusvika pandiri. Anenge asingatauri. Haatauri, asi vana ndo vanenge vachingochema. Vana ndo vanenge vachichema. Zvinoitika kwenguva yakareba zvakaita sei? Zvinhu zvinoitika se zvichiita sekunge kurota, so but zvinoona. Anozongodisappear, vanoita sei? Vana avo vanotongozodisappear, but vanoramba vachidzokorora. Ndo zvazvaita. Vairamba vachidzokorora. Handiti. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.